munhu anongove universal anopinda kuna mai vake anopinda kuna baba vake anopinda kuna nasekuru vake anove akaitisa kuti ceremony iyi inge ichiitika ngeunhu nokuti ndiye anofanira kuti atipe mari. Unonzi anosikana Junior Gwapa ndionofanira kubhadhara mari, ndionotiridza kuti mari iri papi, because hatisoro netsika nedare rakadai so rekuti mwakatipa 5,600 ndakawana $800 pa $5,600 munoti ndakawana $1,500. Where is the rest yemari? Nakutaripamidetsa muinawo shamwa yemudani kusangana kudzimba izvasidari kusangana kudzimba ashimadhari maadhivaisi akaitsvaga kufanana vanhu zvezvazvo kana ari chinhu chakanzi chaitwa kunoitwa ukati kana tisiyira zvanyorwepo ukafana zvakaitwawo tipe maminitsi ekudaro takapedzisira dare Ndakatotora ndiyodifana kuita zvatorweva vane nyaya yekuti murume akabvisa 5,600 years achiroora mukadzi uyu. Dare rikanga raona kuti zvakakodzera kuti adzosirwe mari yake kumabenzi. So ndopatinobvunza isusu madhokoni ava kuti pane chimwe chakazochinja here kubva kwatakaita kudare, pane mamwe mashoko here angave ari kusiya izvo zviri zvega, pane mamwe atingashandisa kwazvo. Tichitwa nendai patichitasira kuti maybe panogona kuwanikwa chimwe chinyowani chinogona kuti vanhu vaiva vazotaurirana vawirirana kuti kana iri imba ngaichivakika imba kana pakudii ngazvidii. Ndo zvatichidzoserera vanhu kumba. Pane kumwe kuchinja here kana kuti nyaya yakangosarira ipapa hapana yenimo zvakazovepo pakuti tingati pane zvinhu zvakachinja mutombo kana kuti chii. Vatete nedzimwe pfungwa here dzamauya nadzo mudare nhasi dzamungatipa banga izvi zvakachinja? Hapana. So pfuma yemunhu baba varipo, baba ndimatotaura neni panyaya yemwana titaure naye. Pfuma yemukwasha inoda kudzoka, inodzoka rini? Tingazoziva rini? Imari 5,000. Isusu kana tichitaura nyaya dzakadai haisi nyaya yekuti tingataura tichitaura kutaura zvedambe kana kutaura vana vadiki. Isu kana kutaura nyaya yeroora hatitsvagi kuti panga pana natete panga paina nani panga pakazodii yakazoita nemari yei yakazodii.
takawirirana here kuti mari yakabviswa mumusha inosvika pa5.6 imari chandanga ndichikumbira baba pazezita ndiani vakwafa takadai uchikona takadai patinotaura nemi zvinozotikudzira zviri mukati menyaya but kuchivanhu chedu kazhinji tinoti mumatare kana kuti pamaziso pevanhu hatiri kufukura. Nyaya yatitaure pano ndeyekuti kana mumusha makapinda $5,600 imi makanobuda ne$800 timotiudza kuti inini yangu ikai 800 then yakasara uku iri panani handiti mapona motinongedza ndimi kuti izvi zhinji izvi munotarisa izvi zvizhinji izvi zvakadai asi isusu kana tichitaura nezveroora tinotaura nababa vemunhu tinozviziva kuti mudzimba mune zvemo kana muchiti imi pa$5,600 handiti 800 ndiyo makawenda nayo yakasara kuna mai notiudza izvo tokuudzai kuti 800 inodzoka rini kwamuri yasara iyi pachiti inodzoka rini handiti makwa yes aiwa handisi kutaura zvokuti mai vanozosa renti mari mukangorana nemataura zvokurodzoka hamusingizwisisa zvandikutaura handikutenderei kuti mukurire mberi ndati baba vakwafa kana tichitaura nyaya yeroora vamurakana tinotaura nababa mazotaura imimi kuti mama inini 800 ndo yakauya mumaoko mangu handitizvo kureva kuti 4.8 haina kusvika mumaoko menyu tobvunza imimi sababa ndimotiudzwa kuti 4.8 yanya ipapi toenda ipapo kuti imimi right baba yavo 800 pakati imimi yenyu 4.8 pakati toziva kuti zvakapambaswa isi tinoda kwamuri chete sababa nondakanangana ndinondiudza kuti iyi munoibvunza uku inini kwandiri munondibvunza izvi ndobatiri ati hamusiri munotipa kuti ava vanodzora rini aiwa ibasa redare ibasa redare Kwa ndikuona pakanzi kusamba 1000 ndikuma kwa 800 ayo yakabviswa ne$1000 ndandingotinda amari yangu chikusamba 600 yakawira kuchenedzwa kuna mai vekwangu mai vaitora mari yechiredzwa chokuti chii chokuti vakarera mari aiwa manga muri chandisi kuda pandinoda kupedza nguva nenyaya yenyu nyaya yenyu yakatongwa kudhara chandiri kuda inoda kudhikleya chete kuti imimi mati 800 inoyarinirachi yezvinoti July end of August. Right. Amai titaurei 4.8 inoyarini pamusori vana mavo vakanga vataure chokwadi ndingati zvese zvitorwa namavo mari zhinji dzese dzinge dzababa zvekuti kunanzva maoko kupinda mumusha zvinenge musambo ndezvababa zvese inini samai ndakanonga 1.5
ndiyo yava mari yangu. Ivo achimangu wataura kuti mwana haana kurekwa musha mavo. Vana baba vangu inini marura apera ndo vakaenda kumukwasha wavo, vakati mukwasha tokawo chiredzwa chedu. Ivo vakati murikuda mari, vakati kuda 600 ndokubudisa mari havana kundipa inini, vakapa vana baba vangu 600 yet vakapedzerana. Saka ndisizwa kuti vakuda kuisa kwandiri pachiredzo chavo mungava wavo nana baba vangu inini. Ngatidai vanhu vatibatsirike gogo yenyu mari yenyu mari iwanishi 1.5 ndika then mari yedu isusu 5.6 5.6 4.1 yakaenda mumaoko mababa ipapo handizivi. Ndingotaura mari yandakatambidzwa. Ivo ndo vakanga vachione ndiro yacho, ndo vaichogorera. Hanzvadzi dzangu ini dzakavapa ndiro vagwafa zvinhu zvine nelisti iri pamusoro ndatiitora kwavari ivo vachigovera. Ndingati vana tete vakapiwa ndivo vakavapa. Varamu vomusha mavo ivo $10 ndo vakavapa. Then yokupinda mumusha makaitirwa dare mumusha mekwedu pamba pangu inini, but ivo vakati mwana ndiwangu ndivakapiwa mari yemumusha. Vanzva dzangu dzikabvunza kuti madi kushaya nokuti imini mumusha muno mataitira matara musimenyi. Vakati ndiri muridzi womusha, ndiri muridzi womwana, mai ava ndakuva paguto ndobva vatora 150 ya unadzva maoko zvese zvindu vakatiwa baba. Ndoda pandoda kubatsirika tisingabvise dare ndepekuti muri kuti kunze $1,500 imwe mari yese yakaenda kuna baba here. Ini handiziva kuti mari yava kutaura ivo mukwasha wacho zvinhu zvakanyorwa zvezviri pano baba, zvese zvakanyorwa nemari dzakabhadharwa nedzakasara mabhalansi. Then chakauya kwandiri ini samai igrosari ndo rakauya kwandiri randakazorikushiya kuda maybe kuda pane 4,000 acho ndo pandisingazivi. Zviri mari titaurei. Ndakatokumbira ndakatoti kumunyai ndikukumbira kuti grosari rauya ndere mari. Nyaya yakati zvanzi izvo marisisi ndakangokanda mugrosari kati marisisi takavhura hatina chatakaona. Iye ngatipe marisisi egrosari so that kana chienda kwamambo tikinda takabata zvinhu zvakatenga ndizvizvi tisatina kuona marisisi, asi zvinhu zvakanyorwa ndizvo zviri panapa. Zviro zvamukauya muri vanhu vakuru kwatiri toida kuti tipedze matare tichikuremekedzai. Ndochokwadi kutadzirana hakusi kwenyu imini kwatingade kutungamidza nyaya iyi. Ipapo ndochokwadi handiti makaona nyaya toda kutungamidza pamberi pedu James kana uya napo nemurume wake uyu varapo handiti. Saka patinozotora nyaya tichiitora tichiisa kune vabereki kuda kuti tibatsirane totsvaga kuti tobatsirana sei nokuti vapari vemhosva yavo varipo. Kana tashaya mari kwamuri sevabereki tinoitora mari toisa yese 5.6 toisapo ndototaura nedheti ratoida yese ratopedzana because handina time yekuzongosora ndichitenderera kuti kana kuti tingashaye kuti mari iri papi hano. Mari yakaiswa mundiro. Yes. Vakanga vachibata ndiro vachitora mari ivo vanga vakupa vakanosvikupa navagwafa vakati vagwafa zvinhu zvizvi nelisti iyi iri pamusoro pendiro. Ivo vakanga vakutora vagwafa munhu akanga akuverenga mari achipa vanhu ndiyana taurai chokwadi mamuri mese muri vaviri yangu handisi ndakatombopuwa yakapuwa hanzvadzi dzangu handinambobata ndiro yemari ndimi manga muri orati pavakazotora mari vakaitora kunani indakatoverengerwawo yangu 1.5 ndikaibatawo nemaoko angu. Then vapedza ndopavakanzi nevakomana baba toka chiredzwa chedu ndopavakaverengera vakomana varipo 2 mari yavo. Ndakambovhura ndakabata mari mumaoko angu atingaiti zvokuti tichatsvaga kuti mari yakafamba sei yakaita sei mari yakaudzoka mukwazha nyaya yekuti tifambire zvakanaka
tikada kutsvaga kuti mari yakaenda papi yakazodii inotinetsa. Munhu anongove universal anopinda kuna mai vake, anopinda kuna baba vake, anopinda kuna nasekuru vake, anove akaitisa kuti seremoni iyi inge ichiitika ngeuyu, nokuti ndiye anofanira kuti atipe mari. Unonzi anisikana Junior anzani Junior kwako ndiwe unofanira kubhadhara mari, ndiwe unotiridha kuti mari iri papi, because hatisoro netsika nedare rakadai so rekuti umwe akatipa 5,600 ndakaona $800, pa $5,600 ndoti ndakaona $1,500. Where is the rest yemari? vamukaita iyo mari dzakabviswa pasi ndosvike pesa ikoko idzi ndachikura kuti muedha ndakateerera kuti 5,000 iri kukura pati Chambere pepa musadiginowe pepa daifanafana ndipakuita muchiedha nefoni muchiedha umuntu mari dzakasvika pati because chatinozoita hatidi kutonga dare, toda kutonga dare tichibvunzana toita seya kwete kuti tizoita zvezvi, because hatisoro netsika nenyaya yakadai so tinoisa kune uyu muridzi wayo. Chinzwa musi wekutanga watatonga nyaya yacho, chinzwa zvaitaurwa nekwashovei anoti 5,600 aikuda expense yese ndakapabateka mubvunza mama kuti 5,600 tiri yakadaro nekwasha akanga achinzvikuikuda maexpense yese andakaita ndopatanga tichiti pagrosari apa tachikura kuona mari sisi kuti isati tiri murima pazvinhu zvakatenga izvozvo tichizotoona kuti inonosvika pamari iyoyo. Mari sisi dai mainge maiyadaimira musi wamanga maitirwa nyaya dzenyu ndo maifanira kuti munyaya chisvika ndotoda kutaura zvinhu zvinooneka zvinhu zvinobatika. Uyu aigona kuchengeta mari 6 nekuti akanga achiti nyaya yako ndapedza, akanga asingazivi kuti ine fraud kudai. Saka kana makuuya muchinoti uyu abudise mari 6 makuda kumurova nemetsi yechitsotsi. ndakataura nemukwasha papi, ndakambotaura newe papi. Ini pfungwa dzangu panyaya dzegrosari apa, kana richinetsa price rinongonotengwa kana kupinda mushopu vanhu mukwanisa kuziva because makomodisi akatonyorwa kuti chakati chongonopinda imomo chinhu chisinga stress 300 kana iri mari ipi matobuda nehanza. Ivo kana vari kwako kachipa moino unotenga mambo grosari ngavangonotenga ivo Badari rakapfuura ndokumastage yamaona kutengesa mutori yakapfurwa kudhara. Mari yakakutora 5,600 yavarimo. Chete hatichadhibeta mari zvakare nekuti mari takatoipfuura pekuti musi wekutanga. Musi wekutanga hamuna kumbobvira maagiwa, makabvunzwa panapa kuti makatamika kuti zvakaitwa. Saka nhasi uno nekuti yakuda mapayments makuda kumubvunza mari 6 yekuti uyu aiye achengeta panyaya dzekuroorana pane mari 6 ndingaitofanira kuti muchipaka mari chinya kwakadii kwamuri kuchitaurira pachivanhu chedu kana ipa makaroorwa mairoorwa nemari 6 yekuti parozoti hati mairoorwa muchiratidza kuziva kuti panguva yamakatinga kuroorwa nemurume wenyu
kana munhu wakurohwa murume andange achitadzwa mari nemadzite zvaro achibhadhara. Uyu aikutyisai mari yemunhu achiziva kuti haasi kuda kuenda kumurume ngaabhadhare mari yemunhu 5,600 izvozvi kupa 21 days kupa nhasi ndopatotangira 21 days museyamwa ndokuti nyaya iyi isvike painosvika pamapeto. Tikada kuitsvaga kuti ani akatora mari haina kwainotisvitsa haipere teshe kutamba nematare iye muridzi wada tichimuona. Ndikanosumudza baba vangu hamene vabva kupi mai vari kupi ngahama neshamwari dziri kupi dzouya mudare raunoziva kuti kutamba nevanhu ndotoda kuti iwe upedze nyaya yako iyi kwete zvekusoroshungurudza vanhu vasina nhingi vanenge vachidyiswa mari. Ini tinavo vana takatorodzawo vangu ndingatambwe iyoyo nemwana kunzwanzi iwe tauro zvakadaro kutamba nenhingi chikamu chako chawakaita project yawakaita wakatsitsira vabereki watsitsira vabereki inonzwa kuti yakudzoka kwauriwe 17 iri kudzoka kwauriwe uyu akatora mari ipi akataura mari ipi anditi zvakutongobata ipi kuzadai chindivadzichio Saturday ndakaraura manheru Sunday yakasira chapenda ndakutoda ndatogaisa dana mama wacho nemwankomana anonzitana takakura kwese kwatotidzora hatisi panhau yemari uye unongovhomoka ita semunhu womurume ungovhomoka zvinhu zvinenge zvisimudiwa pana kutaura nhau yekudzorwa kwemari yako 21 days from today ndopatotangira 17 nhasi uchabhadhara 31 vange pane junior tubvunze what handiziva zvinobasa kunjumira ndakure tidingira unoti mswana asikana isikana chinunja munogona kuchiita kuronzera kwete mugare saka mswa 7 hatina kutanga kusangana nenyaya kuti mswa 7 August isi kwatiri inotore manga tararama muupenyu hwenyaya dzakapfuura dzako idzi but ukada kuti taura unonzi wakambokuona tichikupfimba ndiri kukubvunza mari mangwana muchada munhu kwete ndikubatsira iwewe une munhu wakadai dai kuchine mazinotora kutarisisa kuti vanhu vasingakuziveka and hatiri 21 days mswa 7 chamari ndokatotanga kuteedzera kuziva kuti mari yafamba sei